amai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri ibasa rakaoma, ibasa rakapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinotarisa vana amai vari kuchengeta vana vane urema, tichipemberera humare, hugamba, hushingi hunana mai ava nekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kudziva rasekwa uko kuna mbuya vakasiyirwa muzukuru nemuzukuru wavo mushure wekunge aona kuti mwana ane urema akabva asiya mwana ana mbuya. Mudzimai uyu anonzi Miriam Mafunga vane makore 71 ekuberekwa. Muzukuru wavo Gamuchirai ane makore 10 ndiye ane urema. Gogo Mafunga vakazoziva kuti mwana ane dambudziko akura zvakadini. Achiri muhospitoro imomo akangoberekwa 1 day echi2 yacho ubva aita dambudziko iroro, kuchema, akachema, akaberekwa anga akasimba ubva kutoperezeka ari muhospitoro imomo. Uyu mwana wemuzukuru wenyu zvichireva kuti chizukuru bvi. Sei murimi munaye nhasi uno ugogo? Ndinaye mwana wemuzukuru wangu kakuti ndimurasi zvangasingaite, kuti ndimusiye zvangasingaite, ndakati ndinochengeta. Mai vake vari kupi? Sei makazopedzera mumurimi munaye? Ndakazopedzera amai wacho wakabva wabuda waenda, amene kuti akaenda kupa hatisi kuziva kuti akaendepi. Akasiya mwana yakura sei? Akamusiya ane gore. Chakaita kuti asiye mwana inyaya yedambudziko raive pamwana here kana kuti chii? Raive pamwana. Akangova kuti mwana akana dambudziko abva ati ndikusiyira mbuya. Tinoona isusu dzimunguva kana urema hwauya hunokwanisa kuparadza ukama hwevanhu, ukati vanhu unotoona kuti saka munhu uyu ndo zvaatori. Saka mai vemwana uyu vakatiza mwana vakasiya imimi. Vakamusiya sei? Akangomusiya, akangobuda achiti ndiri kudzoka, haana kuzodzoka. Mai vekupi ipapo? Tanga tiri kumusha kuDhariweni ikoko. Mwana wegore anenge achiri kuyamwa. Saka nguva iyoyo mwana akanga achiri kuyamwa here kuti akanga atorumura mwana? Anga atorumura. Saka imimi makutanga kutarisa nzira mukuona munhu haasi kudzoka. Usiku hwatosvika munhu haana kudzoka. Pane makore mangani muzukuru wenyu atiza mwana? Makore uyu ane 10. Saka pa 9 years dzese hamukuziva kuti ari kupi? Akasvika August 29 August anenge ane 11. Saka tototi 10 years dzese mai hatisi kuziva kuti ari kupi. Havana kumbobvira vadzoka kana kungofona kuti vabvunze mwana? Kana. Mungatitsanangura here gogo zvekuti munoti mimi mwana uyu dambudziko rake riri pakati nepakati, zvaanogona kuita, zvaasingagone nezvamunomuitira imimi? Dambudziko rake nderekuti kutaura kutaura hataure asi kunzwa anonzwa. Saka asingatauri kudaro pakuda kuti aende kutoilet, ndakamupa masaini kuti iwewe kana kuda kuenda kutoilet unondipa masaini. Ndakamuti unobata bhurugwa udai, kana kuti ndiri mumba iye ari panze anodaidzira kuti ndo zvaanongogona, ini ndomhanya ndoenda kwaari, iye wozobata bhurugwa riye. Ndosumudza paye ndoenda naye kutoilet, ndoita kusumudza upenyu wangu kubva ari gore kusvika naiye manje ndinongoita kusumudza ndoenda naye kutoilet. Zvimwe zvekuti munoti imimi mwana uyu akutosvika 11 years asi ndichiri kumuitira izvi nezvizvi. Akudya ajega, anowedzesera kubata zvake nemaoko asi asati wakwanisa. Ndinongoita kumudyisa. Zvichireva kuti mwana muzukuru wenyu wamuinaye
Ndivi munomudyisa, munomugezesa, kana akada kuti abve panzvimbo kuenda pane imwe kunge kutoitwa mukutaura, munotomusumudza momuendesa. Hembe dzese munenge muchichinja, iye haana zvaanokwanisa kuita. Hakuna chaanokwanisa. Pa11 years vazhinji vana vanenge vato muzvikoro vanenge vakutonzi dzimwe nguva kugrade 6 kugrade 5. Imimi Gamuchirai akamboenda ere kuchikoro? Haana. Chii chakakonesa kuti Gamuchirai aende kuchikoro? Chakakonesa kuti aende kuchikoro dambudziko remari. Pekuti tifambe naye kana kuti tikwire mota kuti tiende naye kune rubatsiro rwechikoro tanga tichishaiwa kana mari chaiyo panga pasina. Masirwa mwana imimi ko vamwe veukama ava hama dzenyu pane vanobatsira ere uye baba vemwana vari kupi? Tisi kuziva kuti ari kupi, akangoitisiwa. Haana kuti ari baba vemwana ndeyaningi? Haana. Saka hamutozivi baba vemwana? Hatiziwe. Hama dzenyu pane ere vanokupai rubatsiro? Hapana anotipa rubatsiro, hakuna. Ndotongoshinga ndega pamwe kuita mari icho. Ndoona kusira mwana yeye ndoenda zvomwe kwandanzwa mari icho, ndoita mari icho, ndoona kuzvibatsira. Ndine mwana wangu mukomana wandinaye pano, ari kungotamburawo. Hapana kana chaanokwanisa kumuitira mwana iyeyo. Havaende kubasa? Anoenda zvekuita ukiya asi iye anotaura kuti kana mari dzacho hapana mari yandinopiwa kubasa kwacho. Akapedza kana mwedzi kana 2 months unonzwa kuti ndapiwa $10. $10 iyoyo inotaura chii? Iye ane mhuri, ini ndine mwana iyeyo. Chireva kuti kunyange veukama tinoona vamwe umwe anenge achiti makadi kusiya mai vakaita mwana wavo. Ndizvozvo ndozvanototaura kuti makadi kumusiya mwana. Atide makamusiya, muri kumuchengeterei? Imi moti ndaimusiyirani? Anotomboza kuti mai vacho vaenda kupi? Ndongomusiya pasango. Ndikati kana ndinochengeta. Ko mwana iye zvino izvi pa11 years pane ere vanouya kuzotamba naye panapa kana kuti pane vamwe munogara navo ere vanotamba naye? Pane vamwe tinogara navo vanotamba navo asi vana vasikana. Iye manje afariri kutamba nevasikana asi vana vacho vati kurei kuna iye mudiki. Saka anoti kana aona mwana wechikomana ari kufamba kurodhuko anobva ati ndidaidzirei mwana ngaauye kuno ndoda kutamba naye. Zvino vanouya ere vanhu vacho vanenge vachinzi ndidaidzirei vanombouya? Vamwe vanouya vombotamba naye wodzoka zvavo. Ipapo mutoona kuti mwana ari kufara kuti ane ndwezera rake anenge achitamba navo chii? Anenge achitamba kuvaratidza zvaanenge agadzira iye, ane zviwaya zvaanogadzira kana kuti kuronga zvidhina so kuti anzi idanga rehuku kana kuti aiwa imba. Otanga kuratidza onai zvataita izvi. Tiri muchirongwa twaise Martha, ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Zuva ragogo vaGamuchirai rakambomira sei? Vanomuka nguvai? Vanoitei? Vozonorara nguvai? Nguva yandinomuka ndomuka kuma6. Ndoendesa mwana yo kutoireti. Ndozouya ndokirina mumba, ndosuka mapureti nekuita washeni, ndozobika. Kuno kunzvimbo yamuri ino mvura inenge ichingobuda mazuva ese ere? Kana ndomboona mumwe nguva yekuti mutoti ndikuenda kunochera mvura? Ndiyo nguva zhinji anotoenda nochera mvura kubhohoro. Saka kubhohoro kwacho paita parefu. Semunhu ndakura kudai musana unondirwadza nemuchesi.
Asi hamuna choice, munoema kutongoenda kunochera mvura iyo. Kunochera mvura kana dai ndichiwadziwa kudaro. Vamwe wacho watinawo wakacheresa bhohoro zvokuti wakaisirwa matepi mudzimba. Wakaita mutsova mari. Inini mari yacho ndakaishayiwa. Saka panyaya yemvura ndiri kushupika mvura, ndiri kutoenda kubhohoro kunochera mvura. Saka chichemo ichocho ndo chandiri kuda zvikuru kuti ndiisirewo mvura padhuze. Semunhu ndine mwana wandiri kunetsekana naye. Vamwe vemumaraini vakacheresa bhoho vakaita konde matepi ari padzimba, asi imi hamuna. Handina, ndakashayiwa mari. Saka imimi gogo mataura kuti mwana wenyu dzimwe anopiwa $10 chaiye. Saka imimi muri kurarama sei? Ndezvipi zvimwe zvamunoita zvokuti munoti pamwe zvino zvinombokupewo tumasensi? Izvozvo zvokurarama kwangu ndinomboenda kumajuti, ndoenda pasondo kamwe chete. Pane mwana wangu mukomana wandinogara naye, ndiye anozodipa. Ndinoenda kujuti uku, iye ndiye anosara nemwana uyu. Pasuwa racho iro panoenda kumajuti. Kujuti kumune muchinoitei gogo? Ndinenge ndichingowacha. Handizoenda kure, ndinoenda mudhuze munomu. Saka munongonosvikowacha chete, hamuzoita mamwe majuti vanhu vanoti tinoklina dzimba nekuita toilet, imimi munongowacha? Ndikangopedza kuwacha ndizvozvo matodzoka. Mwana, tinoona vamwe ana mai vazhinji vana vane dambudziko rakata seragamu. Mati gamu akanzi isipi, ndo yainayo cerebral palsy. Vanotiwo vana vanoenda kuma-exercises kwavanoenda navo. Imimi gamu munomboenda naye here kuma-exercises? Ndinoenda naye. Munoenda kupi? Ndinoenda kunumber 5. Kunumber 5 ndekupi uku? Kusasu uku muno mudziwarisekwa. Munosangana nevamwe ikoko here? Ndosangana nevamwe. Kuenda kwamakaita nagamu, kwati kwamunoita nagamu kuma-exercises, muri kuona zviri kuchinja here? Pane zvakuti munototi iye zvine zvaakutokwanisa kuita izvi nekuti ndikuenda naye kuma-exercises? Aiwa, ndiri kuona zviri kuchinja. Zvii zvaakukwanisa kuita nekuti mukuenda naye kuma-exercises? Zvaari kukwanisa kuita, anga asinganyanye kukambaira kusvika kure. Panokambaira panosvika anobatawo kana chaanobata omira nacho. Kana kudya maruoko aya yanga asingakwanisi kubata chekudya, asi dzimwe nguva ndikamuisira kutokudya somundiro anotora achidya kumuromo. Saka ma-exercises aya ari kubatsira. Gogo, ndezvipi imimi zvokuti munoti vedu weka inini dambudziko rangu riri kundiremera zvakadai so izvi nekuda kwekuti gamuchirai ane urema huri paari? Ndapi matambudziko amuruda kusheya nesu amuri kusangana nawo? Madambudziko yandinayo pamugamuchirai, madambudziko ekushayiwa, ekuti kana kudya chaiko pamwe tinogona kuswerera kungobika poriji chete toswera takadaro. Sipo chaiyo ndinogona kushayisisa sipo yekuda kuti ndimuwachire gamuchirai, kana gumbeza kana kupfeka. Zvinhu zvinondinetsa, kupfeka chaiko gamuchirai haana, kana gumbeza chairo haana. Saka idambudziko randinaro iroro gamuchirai. Mataura muchiti imimi ndinoita wekusumudza nekubereka. Tinonzwa vamwe vachiti zvoni muchipfuva munorwadza, dzimwe nguva musana unorwadza. Imi mungatiwo here kusumudza kwamuri kuita gamuchirai zvine kurwadzisa kwazviri kuita nyama dzenyu? Aiwa, zvokundirwadzisa muchesi nemusana, nekuti pose pose ndogara ndakamusumudza. Panenge pakashata ndomusumudza ndomuisa pakanaka. Ari panze pana pandomusumudza ndomuendesa mumba, ndomubudisa mumba ndomuisa pano panze kutaireti ndizvo. Gamuchirai ane wheelchair here? Kwati ndo zvimwe zvokuti mutoti dai kuri kuti pakaurikwa wheelchair nekuti haana chekufambisa, ane wheelchair here? Haana. Ndo chikuru chandiri kuda ichocho, wheelchair iyoyo, kuti handikaiwana iyoyo zvinenge zvaanani pagamuchirai. Mati gamuchirai anonzwa. Tinoziva kuti vana vadiki dzimwe nguva vakanzwa parira redhiyo vanombotamba, kuti vakaonawo vamwe vana vachitamba. Gamuchirai anotambawo redhiyo here? Anotamba, redhiyo anoida chaizvo.
Anofarirani? Akandonzwa radio chichema maningi sidhomu. Mwanenge akungotamba. Muchitovona achitamba. Munomboendawo kuchechi ere gogo kuti kumwe kwamunosangana nevamwe pane kwamunomboenda wewe? Munoenda nagamu ere? Anogamuchirika ere kana mukaenda naye? Nokuti dzimwe nguva unoti ukaenda nemwana vanhu vasina vachiona kuti dzimwe nguva ane urema huri pari, vamwe vanenge vachiita kunge vanomusema, vamwe vachiita kunge vasiri kuda. Imi mune kwamunomboenda nemwana yekuti munoti ndakanyatsonzwa kurwadziwa zvichida mwana wangu asina kugamuchirika zvakanaka. Aiwa anogamuchirika agamuchirai. Anofaririwa chaizvo. Mukana mabuda naye iyewo anofara kana achiona vanhu. Vasikana vamataura imimi vamati vanenge vari panopamba vachiona gamuchirai ukama hwavo hwakamira sei, vanombokubatsiraiwo here dzimwe nguva pamwe kumusumudzawo kana vauya kubva kuchikoro? Kusumudza anosumudza nekuti ndinombowasiya naye ndichizobuda nditikati ndasiyawo gamuchirai uyu anombomusumudza. Kana kuti anenge achionawo zvokudya zvaanenge anazvo anouya nazvo so gamuchirai Saka vakaonawo chavawana vanouya nacho. Kucheche kwamataura uku munomboenda kucheche? Akanzwa vanhu vari kuimba anofarawo ere? Dzimwe ngapombera maoko zvokuti mimi dzimwe wakana mutori mumba munotomboimbawo naye kuti aiwa zvinofadza gogo. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Ndikaona rubatsiro rwekuvakiriwa kana 2 room. 2 room idzodzo ndoisawo maroja ndinobatsirikana pagamuchirai wandinaye. Saka ndoshwiro yandinayo mukati mumwoyo mwangu. Nezvechikoro gamuchirai ndoda kuti ndinoshwiro yekuti aende kuchikoro. Akaenda kuchikoro ikoko anobatsirikana, anoita ruzivo ari ikoko achitamba nevamwe. Anonawo mabasa anoita kuchikoro ikoko rekuti remangwana zvinozomurerukira. Ininiwo zvakare ndasara pamba ndinoonawo zvekushanda ndoziva kuti gamuchirai ari kuchikoro. Matimimi kuma exercise munoenda makabereka gamuchirai? Ningabatsirike pawheelchair. Ndodawo rubatsiro rwewheelchair nekuti kumubereka gamuchirai wakura ane 10 years. Saka muchipfuwa munondirwadza nemusana. Saka ndinenge ndichidawo rubatsiro rwewheelchair kuti mukwanise kumupusha muchienda kuma exercise ikoko. Mataura kuti mwana wenyu dzimwe nguva anopiwa $10 chaiyo. Mungabatsirike sei kana pakurera kwamuri kuita gamuchirai? Inini zvandiri kushayiwa pachikafu nekupfeka nekudya. Ndinofunga panyaya yechikafu apo panenge pasina shuga ndina. Saka ndinenge ndichifunga kuti mwana uyu kana ndamuka ndichamubikira chii. Ndinoshaya kuti ndinoita sei panyaya yechikafu. Ndinotambudzika. Kana ndashayisisa kudaro ndozongoudzawo vamwe wandinongofarawo nawo ondipawo tuupfu ndobikira mwana. Ndikuti kana tushuga chaito handina ondipawo netushuga ndobikira mwana. Saka ramatomubikira kuseni mozoita sei gogo? Kana ndamubikira kuseni
ndozongotsvaga-tsvagawo futi kumanheruko. Ndoona chokumubikira kumanheru. Saka anenge aswedera poriji akangodya kuseni otoswera ndozvoona manheru. Ehe. Pahembe apa hembe chaidzo gamuchirai haana. Haana kana hembe atotiwo wamwe wane tsitsi womumanikisidzo. Panouya chishanya paya wamuona asina kana hembe zvakapfeka zvacho otonzwa tsitsi kuti wozongoona rimwe zuva ari kuuya unoti hembe kuti pfekedzai mwana. Handina kana rubatsiro raanondipa kana hama chaidzo kuti anondipawo rubatsiro iro hakuna. Saka ndinotambudzika nenyaya yekupfeka kwagamuchirai nemagumbezi. Kufuga chaiko magumbezi haana. Inguva yechando inoyi kunotonhora. Ndotoona kuti mwana uyu haana magumbezi, ndototorawo zvimachira-chira ndomupfukidza kuti aone kudziiriwa. Kana chekupfeka haana. Majuzi nguva ino yechando ino ada kupfeka majuzi, ada kupfekawo zvimatenisi kumakumbo haana. Saka zvinhu zvinondishungurudza. Imi mati panapa iyadhi yenyu. Ndezvipi zvimwe zvamunokwanisa kuita panapa gogo zvekuti munokwanisa kutofunga kuti dai kuri kuti ndikakwanisa kuita izvi kunyange ndiri payadhi pamwe ndokwanisa kuwanawo tumasenzi? Chandinokwanisa kuita hapana. Ndinombofunga zvangu kuti ndanga ndaona kamari ndaenda kunohodha zvangu kuchitengesa zvino hazvisi kuita naiye gamuchirai kuti ndimusiye ega. Aiwa hazviite. Hapana kana chandinokwanisa kuita kana aripo. Nekuti nguva yese ndimi wekutosumudza kunyange mukamusiya pauyu munoema kutosumudza kumuisa mumba. Gogo muzukuru wenyu ngatiti ari kunzwa iye zvino izvi zvamungade kutaura kune muzukuru wenyu iye akatiza mwanawo? Zvandingade kutaura ndine shure yekuti iye mai wake iye gamuchirai ngaauyewo nezvokupfeka apfekedze mwana kwaari koko. Kana achinzwa ngaauye apfekedze mwana, auye nezvokupfeka apfekedze mwana, ngaauye aone mwana wake. 10 years ndichimurera mwana iyeyu pasina anondibatsira. Saka ndinoshuwirayo kuti iye mai wake kana achinzwa ngaauye nezvekupfeka apfekedze mwana, amuonewo mwana. 10 years manje asingamuone mwana wake. Ushaya kuti moyo wamai vakaisa kupi vasingambocheukawo mwana wavo? Gogo, tinoona isusu kuti kana mumba maita mwana nehurema, dzimwe nguva vamwana mai sezvaita mai vagamiwa vakatiza mwana vakasiyira imimi, asi vamwe vanochengeta. Zvamungade kutaura pana naamai kana kuti vabereki vanenge vaine vana vane hurema ndezvekuti kudii? Inini ndinongotaurawo kune vana vane zvirema izvozvo zvandiri inini kuti vana iwawo chengetai nemoyo unoda. Kana ari vazukuru kana vari vana venyu kana ari vana vakakusirai vana iwawo chengetai zvakanaka. Mwari anokukomborerai. Ko kune vamwe vekuti hazvisi mumba mavo asi vari kuona dzimwe nguva muvakidzani anenge aine mwana chirema, ndezvipi zvamunoadvaisi yamungape kuvanhu vekuti ivo hazvisi mumba mavo asi kune vanenge vachiona vamwe vanawo? Vanhu ivavo vanoti vakaona mumwe munhu ane mwana chirema wakuseka wakushora, hauziwe zvinoya mangwana kwauri. Chirema hachisekewe. Mwari uyu anenge achiona mangwana ndiwo uchachiitawo chirema ichocho. Sekutaura kwevakuru vakati seka urema wafa. Tinoda kukutendai nekuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Nhasi tina mbuya vagamuchirai vakasiyirwa muzukuru nemuzukuru. Muzukuru akabereka mwana akatiza mwana iko zvino makore 10 apfuura ahadzoki kana kuzoona budzi rake. Tinoda kukutendai rubatsiro rwose rwamunopa vana amai vatinounza pachirongwa chino, uye kuramba tichingouya kuchema kwamuri kuti vedu wedhaipa bhengi redu ratakatanga riya iko zvino hamuna chirimo, asi vana vazhinji vatinounza pachirongwa chino zvinhu zvavanoshandisa zuva nezuva. Tinoziva kuti
zvinonzi atsunya arwa. Hatuna rubatsiro rwatinoti iri rakakura kana kuti ridiki. Dzingava hembe chaidzo, angava magumbeze, vazhinji vanokwanisa kuvashandisa. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya pachirongwa Twice a Mother. Tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema.